uye tane information yekuti zveshuwa mota dzidzi dzinotouya kwakunoedza manje vatanzwa yakuti yatopfuura tabatwa nehope vayatoenda vatati tikaramba tiri mugomo munomu ngatidzikei pasi tikaramba tiri mugomo munomu inoenda futi mota tabatwa futi nehope vatadzika pasi tadzika pasi states angopeta chitrous vamira fange achimisa aita kunge mufana weyo ari kutsvaga kana kuti zvemombe or something akumisa vavaya vamira achingomira bva mota taikomberedza takomberedza motikari vatataura kuti sisi tiri macomrades muri kuona zviri kuitika kutaundi uko ndisu macomrades acho saka tiri kuda kudzokera kutaundi tinoda motikari yenyu tinoda kuti mutitakure mimi driver wacho abva atanga kudederawo mudhara wacho ndakazonzwa kuti aripo iri vana vake vanenge ndovarakanzwa macomrades kakare aityisa sterek vanzi aiwa handikwanise kuzodhiraivha inini ndakakutakurai memba akaimbodhiraivha memba akauya kundoko ati kurembi chano memba vatichi orit ndive dustcoat vapfeka iye dustcoat rekuchingwa riri vapfeka dustcoat rekuchingwa riri poison abvatora raassistant vatapinda uchi kumashure kwechimotikari tapinda kumashure kwechimotikari chine mavhensi chete tapinda kumashure kwechimotikari vatangowirirana kuti uye drive mudhara uya vati pane road block panyabhira iye inoitwa pane pamwe pane open space uchingoti bude munyabhira pakavhurika sereva kuvhurwa kwapamba kaitwa pari pamain pemaroad block yemasoja vanenge vaine tumahaina tumamotikari twavo twepfuti tweti toenda twakavhara ipapo ndozvapanga pakatoita vatawirirana kuti isisu tisati tasumuka paipa mota driver uyeyo chingwa bvunza kuti wewo pamapinda apo maitwa sei so tangonzi pindai tatati saka ndo zvinofanira kuitika kwatiriwo izvozvo motikari ine kanzi ngaimire chete ichingomira tavataisa 1 bara reM90 kumuromo nekupozishina weM90 tawirirana weM90 kaine backfiring yakaipa tawirirana kuti weM90 ndianotanga kudzika pasi then futi tova zvangopirawo ipapo ndio game racho ndokutopinda kwatiri kutoita tatowirirana izvozvo memba iwo ukangomiswa chete paunoburuka kuti uye uzovhura kunoko poison inosara achibudawo neuko nekuti awiri izvozvo takatozvironga tiri paningi tisatasumuka kuti ndo game rinoitika tikangomiswa chete and tasvikawo zveshuwa machange down ari kuitwa tozati apa takuenda paroad block driver tinaye kana assistant yekumashure tione yakupika speed kwatati unana Gwebi college wakatanga kuimbwa sendekera mukoma takawira tikudya mabhanzi manje mabhanzi akari muchi akari motikari na2nd Street nekuuniversity Domoshawa Road vataenda kwamvere chena vatasvikopaka pamvere chena motikari kwaLondon. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo alwaka imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Apaka pamvere chena
mudhara uyu Mverichena vauya takasvika tori mumubhawa Richard zvenzi mimi vatirakidza manyusi vandikutenga ndikutsvaga kuti makaenda kupi hapana kana bepa rikutaura kuti mazofa so maita sei tikataiwa and zvanhu zvandikutaura ndingotaura hangu iri ningirikini frame because zvinhu twakawanda tiri pakati apa twaiitika puri kuziva zvebuondo vatati alright tauya takomberedza bhawa riri komberedza bhawa vanhu vese achitiza memba akapinda mubhawa akapinda nadamage iri vachitanga kutsvagani mudhara Richard Mverichena vanhu vese vatiza nemumawindo asi anga ane futi apa pasina zvestaira plus area yacho kwauneka mukakempi so kainzi kaitocherwa vanhu nemasipa pane kempi yemasoja ipapo saka kuna zvifane kuti topinda ipapo tisina pfuti kubva mudhara Mverichena atipa 5 crates dzebhiya vatabata vasikana vanga vari mumubhawa tavatakurisa vatakwira kuti akuenda kwasekuru Zimbiru pana sekuru vataifamba navo vai sekuru Zimbiru mukasvika mudombosha uchingobva pamashopping pepe unoona vanzi Zimbiru primary area iyo munhu iyeye mhondoro iyeye ndiye Zimbiru munhu iyeye takafamba naye yanga ari mupfana asi anga achiri wechipfana fana asi anga ari sviki ende pamba pake ndio pataiwanzosvika kwangu sikasvikike kumba kwake because mutaundi asi usiku taiuya ipapo isisu vatatakura makresi edu tapiwa naMverichena tataenda kugomo imba yake iri pagomo paseri pekagomo takusvika pamba pacho vataviga makresi edu tangofamba kuti taunopinda pamba vataona iye akamira pamusoro pedombo akapfeka zvinhu zvake zvenhingiri zvemondoro zvanzi torai zvinhu zvenyu zvamaviga tikuziva kuti maviga zvinhu uyai tichimuite pati mabikirwa kare mabikirwa kare tikuziva kuti muri kuuya tapinda paipai tagara naye takumwa pfuti musha make mamusikabvumidzwi kuti mufambe makabata pfuti anga neimba yake yaigara zvinhu zvake zvaanopfeka iye ndokwamunonesa mabhandiriya nepfuti mumba make mamusikabvumidzwi kuti mupinde nepfuti atakuita pati paipai takufara paipai we take time manje take time ari muarea ane mamwe makomunidzi ainawo asi havasi taziva kuti sisi takaita takauya asi take time panoizi yakaitika natake time iye yakabva abviswa pfuti ka anga asina pfuti chete nyaya dzatake time ndataura dzakawanda kana muchipota muchiteerera zvinhu zvakawanda zvinhu zvacho asi ndo zvakazoita kuti asafambe nesu zvaakaita ipapo munhu aitiziya stereke sisu ndaitoziva kuti ndikadai so bo sisu zvinhu zvese zvataita sisu zvaiyera stereke saka tanga tisikaite zvezvo zvekuti unotsaudzira zvinhu zvataita taita zvinhu zvinotedzana nechaizvo bo zvinhu zvataita sisu zvaiyera stereke saka sekuru vaibva vati mauya mhosva yamakasiya mapara munoiziya sekuru vava saka muchibva ipanapa chiendai ndopaitaurwa zvokunzi munonosvika muchasvika zvenyu munhingiri Mozambique asi murodhum vamwe wenyu asi vamwe wenyu kuZimbabwe chaiko havasvike vachafa right tabuda pamba pavo paipa tichingobuda pamba pavo mangwana acho kuseni takuenda pabhesi redu takuenda mumisha takuenda bhesi redu riri kudhudze nekumba kwana mbuya hwiza kuye pataiwanzokemba ipapo apa tamuretreat katiri kudzokera tusvika pabhesi redu reri pane karikohwa so apa tine mabhabharasika nesu tarara tichimwa wastereka muchifara apa vanhu vakapfeka mabhota manyowani takapfeka kafashi tikubva kutaundi takapfeka zvinyowani mapuwa naMverichena mari tatenga tega vanhu taenda mutaundi tatenga tega hembe ndandati nenibhutsu angu ndiri kudzibvisa handisi kupinda nebhutsu aiwa damage ndiyakatanga zvokuti ndabvisa bhutsu angu
Chingu achingoda takamira munhingi merukova. Ndandati bvutsa ndisi kubvisa vhoko yachapunguka. Vachati kwe vachaenda ndikati kuona smoke iyi. Yoda kubvisa bhutsu iyo. Chingoti birei vatapinda bhesi racho ranga rakaita kagomo muchana kuita gomo. Saka taiwanzobhesa muzasi macho megomo racho. Varungu vaya vaiziva ndo zvatinoita. Ivo vakauya vasvikubhesera pamusoro pedu. But vaititsvaga chete. Vatasvika vatapinda pasi paya vatapinda pabhesi redu repasi. Vatadedzera kuti tauya kuti tipiwe tea. Tadedzera kuti tauya tipiwe tea. Hatinambomugara kana 5 minutes mubhesi macho. Ndakangonzwa states ndeyakatanga kuti maiwe. Akarinzi bhazuka. Kana grenade rakaskorera padombo iye akamira padombo. Ndo problem yainayo yemaziso anorwara nayo. Ndiyatanga kuti maiwe titarisira ndoni ende vandanzi grenade futi here. Wazvakandarwa musoro pona angosumuka. Vananowira muchigomba chegwiba chichi. Vanatyoka gumbo. Nama akazviona. Nama abva auya. Nadamage vari 2. Vandidhonza muchigomba chegwiba chichi. Bona amboda kumira vandadona futi. Vandapinda nemudanga remombe. Mombe dzakapfurwa idzodzo. Mombe dzakapfurwa idzodzo. Ndodzakatotiseva. Takapinda tese nemudanga remombe tiri muraini. Kwakupedzera kweraini kwanga kwacherwa gomba retoilet raitocherwa. Ine vandasvikowira imomo. Ndaigamina. Ndasvikowira imomo. Ava vari tubva vatora mapositions uku neuku. Vatanga kudzisira fire vachitibuda. Kuti ndibude. Paya pakadzika kasere gumbo riri kurwadza. Ndakanda bag panze rembatya. Zvikanzi bvisa bhandiriya. Because kuti ndijamhe ndere gumbo riri kurwadza ndakutadza kujamha. Vanzi bvisa bhandiriya ini ndiri kutya kuti ndisina pfuti. Apa moto chavari kudzosera chete buda iwe. Vandazokanda pfuti bhandiriya vandazojambira vandabata apa. Vandakurora kubuda mugomba vandangoenda kuseri kwemuzhanji. Vatanga kubatsirana vakomana kudzosera fire. Batsirana vakomana kudzosera fire. Kuma kuseni kaiko. Amai panapa ndakuwara. Kana wakuwara manje kwasekuru kwekwe kwazimbiri kwe kune mapako so turiko. Zvanzi handingati nani tiende kutaundi futi. Hande kwasekuru. Neni vakandibatirana manje gumbo riri. Vaenda kwasekuru vandasvikopinda kwasekuru. Kuendapinda kwasekuru ambuya abva vationa vatanga kupenga. Munouya kuno kumasikati muda kuurayisa murume wangu. Makomezi asvika kuno kumasikati chichi. Kati aiwa ndakuwara kainini. Kana wakuwara sekuru vabva vauya vachiti mimi musikadaro kati aiwa unofanira kutondibatsira. Hapana zvekuita. Unofanira kutondibatsira. Vaiva kudzoserwa kwatakaita fire. Vanhu vaya havana kubhiliva kuti sisi tafamba kudzokera kutauni. Mbondoka kune kembi yavo. Vaenda musango. Vauya nemashizha hobhuso. Vanitemera gumbo rese ranga razvimba kuti. Vanitemera gumbo rese nyora. Temera gumbo rese nyora. Vandimbozororai. Vandipa tapiwa bute. Tapiwa bute kuti mwaibu. Ivo sekuru vawanzoti mwisa bute stereki. Vachiti kuti hana dzisarowe. Ende hazvimwiwa bute karimwiwe nemunhu wese wese. Saka ndo mushonga waiwanzoti tisarowe nehana tisavhunduke. Vatipa bute vatamwa bute zvikanzi pindai nemurodhi muende. Munobudira kwani kwaLong Chase. Kati masikati anayo zvikanzi pindai murodhi imomo. Vatapinda murodhi meme vatakuenda nerodhi 33. Tangoti fambe Long Chase abva yabva atitakura. Avanosvika nesu pamba pake. Svika pamba pake kwaicherwa mvura. Varungu manje vechirungu vakabatidza kato nekembi yavo vari kutobika kumvura kwacho ikoko. Zvoti sisi takatomira mumota taivaona kuti vakawanda chapa.
Vanotaiwa sisi panapa ini ndichiri kungogamina asi zvikuita nani Nemshonga uyu wasekuru uyoyo mapenikira ndinawo kainini chimedical kit changu vatangoburuka mota uyo vatanzvenga vanhu vaya vatakufamba kuenda taparadzanwa nehondo iyeka tasisi ta3 manje vamwewo vari 5 vari vega vamwe vanga vari 3 vari vega 2 vari vega takutsvagana tatapfuura nepamba pana tips maoko mumwe comrade so pamba pataipa campus terek pamba nematombo pamba nezimutifangero zihombe kairo pasi pacho paine matombo zvitange zvakagadzirwa asi natural saka ndopataiwanzorara ndopataiwanzogara ipapo takusvika ipapo kwangu kurizika nenyaya yehondo iri kuitika vanhu vese mumisha vanobva vaina nohwanda mumasango takusvika ipapo kubva kwangobuda rimwe zimbwa sori kwana tips kwangosara mbuya vamwe wasikaona mbuya vaya vaigara varipo vanga hondo dzaitika ivaya kuramba vakagara ipapo zimbwa rei rangobuda vararuma nhamuchi kumusana nhamo manje vatakuseka rangozvezvara mumarachi kumusana comrade hauri kumwe kanembwa vatati iwe kuri kwanembwa pane nyaya tachitoda kuti chitachitoseka tiri kuenda kataenda tasvika vatasangana nemacomrades tasangana namember nadamage nabrian nanorest tasangana nemacomrades almost ese takufara paipai takufara tori pamusha pamba zuva rakunodoka vatadya tangodya zvanga zvingoripo ipapo vataorganiza tini chine mari vataorganiza kuti mangwana ngatitenge tibikise chiti apa manje chatisiri kuziva ndechekuti macomrades aya akasara aina take time aya pavakasara takaita nyaya yekuti pakagadzirwa kaseti because time yese yatakagara sereki sisi tiri kukoko kuharare vanhu havanga vasingazivi kuti tichiri vapenyu here kana kuti takafa saka pakagadzirwa kaseti yekuti lobo furidza futi nhamo mapachichi pachitanga pane munhu ari kukomanda hondo iyoyo ona kuti wabvira moto wabvira saka zvaiti kudhara kwangu nezvimageto blasters zvokuti ukapfekera kaseti ukapresa rekodi uchitaura chinenge chichirekodha kubva vatakwa kubva chigeto blasters che chanhongwa chigeto blasters che chanhongwa mapurveya abva kuti mina tiplay tinzwe kuti music inoteerwa nemagandanga ndeyekuti chi vawanzwa pane chi that komanda vafange zviri kuitika kutaundi zvatsva chichiona zvikanzi vanhu vatiri kutsvaga vari muarea munomu kaseti iyoyo manje area sevha yaita sealed yavharwa saka musi watasangana uyu hatisi kuziva kuti vanhu vese masoja ese auya manje munomu kuseni tatumira tii mwe mupana vati ndipende mari ndinotenga chingwa pane kafamu kari pasaidi ndinotenga chingwa ikoko kukasitoro keikoko vamwe havamboti hazviite kune masoja unotanga zvimwe zvikanzi aiwa ndonotenga ini vatanzwa futi papa kwekwe kwaanga aenda mufana vatazii atakagara ini ndandina damage ndaiwanzogara nadamage member nhamo anga ana states nomen mwana nomen wisa anga ari paipai tasi anga ana member mberi takatoita bureau formation saka igomo kare chigomo chakaita mhanza choita mhanza kumashure unobva unowira murukova takagara manje paipai damage manje anga akarara akaisa matrauza ake 2 manyowani akasunga somuhuro apfeka bhandiriya rake chichi vanamuti iwo kurara iwo pfuti unanzwa pfuti mai manje kuratidza kuti panapa anytime panoita fight panapa zvikanzi zvina basa izvo nadamage ndiyo yakari character yake vandoona kwaya kuti vanoti vasikana so tudiki nematipoti nemakapu
zvarungu zve zvauya kukitchen kwekwe ndazvinaisa munyato wekutisira poison prasisi yacho hatina kuimwa vazvatini isi towanzopiwa tii nevasikana vahombe hatipiwe nevana vadiki ini kutoti kuna damage muka tarisa ona zvikuitika kana damage kuti ona zvikuitika vatasazanzi tii iri kuya netuvana tuchechetu something wrong bhandira tatambopedza kudaro shawari nhamo ndiyangotanga kuti varungu vapfura chimurungu chacho chanchiri pamberi chimurungu chacho chakakwari chiti sarenda izo taizviona tese vatati concentrate fire kupi kwavaiuya nako kwe vakauya ne-one side chimurungu chacho chakarowana pakazoti fire manje pana nhamo ndakaona pfuti yake chidambuka nepakati ek achikotama kudai varowa musana apa nhamo apa inini hasina ndanyatsopora arowa musana inini nhamo autotaura ndarowa damage manje kari kuramba kachidzosera chi karamba kachidzosera fire damage karamba kachidzosera fire uko ni membawo but kwanana memba ko ndiko kwawaya nako vese manje varungu nhamo apa ndarowa mana ngati budei ende kubuda kwedu kakudonha nekunowira murukova kwekwe muchigomo mukavange pamusoro pemutapo uchikunguruka unoti mumvura tadonha tese inini damage nhamo memba mekuti akaendoone kupi murukova inini gumbo riri kungorwadza uyu manje uyu namarowa manje chi musana saka pese patakabuda muriva vatabatsirana kusumudza nhamo inini nadamage kubva vakutedza chi rukova ini vandakukwira nchidzokera kwana tips kwarumwa nhamo nembwa kwekwe ndibva kuti aiwa handistikati aiwa mimi endaiso inini ndikuya nekuseri ndingoti kwiraiso kuenda kwana tips kwekwe ndangoti kwirei vanaona varungu ndofunga vari 8 asi ndakatosvika padhuze navo padhuze ndafange panapa nepachipwa vakutonhonga mazhanja chidya mazhanja vakatodaiso pfuti havana kutombondiona vandatodzokera kumashure vandatsvaga rodhi unokwira ndakukwira manje kuenda pana tips ndopavakazondiona vakuti gandanga vakundiridzira chi futi pandandatoi pamusoro ini handatombovadzosera futi fire vandafamba vandasvika pambuya vedu vasingaoni vanga varipo vangotsamira madziro vandabuda mumusha mavo vandapinda muchimugero chimwe chinenge chine tumizhanje turi kumera tete vandapinda imwe mugumburera harichaita manje vari kuita se vari kunditeera vasvika vagara pamatombo edu ayaye apa manje ana memba uko manje kumozambique uko kwaitaura mutauro wekuti macomrades aya ambori kupi inda macomrades aya asiri kuita se asi hatisati tamunzwa futi nyaya yekuti vakafa kana chichichi kwatumirwa macomrades manje uko about 90 or 9 sections dzakauya nani nachikengesha mboga Dominic anafani varipo anafani ndiwe muarea anafani manje chi zvinoizese yaitika yeye vaiona ende patairitira zvese rakuzonei vari pagomo riri pasaidi ndo vainotora chi ndo vakanotora nhamo panga apfurwa paipa inini zvese zvandaiita pasi apa vaizviona zvezvoti varungu vakagara kuseri kwangu inini ndiri pakati paivo nevarungu vaizviona zvezvoti vambofunga zvekuisa machi rpg 7 but yaipfuura nepamusoro pangu inini bvatuma vamwe amaiso mai abva vauya vati kwanga kuda kuti futi svibei hanzi comrade ndatumwa nemacomrades namai vayo nasanambovaona ndatumwa nemacomrades ari mugomo kana macomrades kanzi ndikaenda comrade ani ana comrade fani vana comrade mumwe apfurwa musana nhamo vandaziva kuti amacomrades ndikati wo right anti bva vandavapa chibhegi changu vandakugamina navo tichikwira mugomo vandasvika pamacomrades vandasvika pamacomrades atogadzira stresha yekuisani
Nhamo Nhamo akaiswa pastretcher anga asingafambi. Vanhu vatokusiyaiwo ngo. Kana kwakusviba distance chitonga waitemba nendege chitika kana kwasviba chete kana kwasviba waone kwete vadzokera waitemba nendege chitika. Saka kana kwasviba distance akutonga tatakuita zvatinoda. But takurana nebhasikoro nestretcher takuenda. Takaita madays tichimbozorora tichienda kusvika ini ndaanani manje. Uyu Nhamo angori still panhingi asi abhetawo manje akuti kana tikagara anombosumuka ega. Ndaimurapa ndini ndiri medhiki wake chimubaya zvimopenikira ndichizvibayawo zvangu ini. Ipapo tiri murodhi ipapo pane imwe bhero rimwe rakaitika. Bhero riri rakaitika rakakuwara macomrades mamwe 3 ana Chris Gondoza ana Gondoza. Pane bhero rakaitika rakakuwara ana Gondoza. Gondoza akapfurwa ruoko here asi ndakazopedzisira ndaanaye ndichifamba naye ndichimurapa inini. Akazonipa zita rekuti medicine man. Bo ndati ndikaona kuti kuri quiet nhasi vanhu vakuwara bo ndazopedzisira nani macomrades 6 vakakuwara. Ini ndiye ndakakuwara futi asi ndichifamba futi nemacomrades akakuwara. Ndinofanira kumeka sure safety yavo chichi. Ende zvina basa whether mukaita bhero iwe unofanira kumeka sure kuti macomrades yavo unobuda nawo. Saka akazondati ndikaona kuti nhasi vakanhingirira ndovapa drug rekuti varare vese. Saka vakazopedzisira kunditi medicine man bashtoveni. Ndavararisa vese. Tapinda manje mamusana. Mamusana. Chingopinda mamusana. Tiri kudzokera. Chingopinda mamusana ini ndakufamba ndichigamina. Ndine varwere vangu vayo. Nhamo achiri pastretcher. Kwakunoedza. Apa hatisati tina nafani chete. Hatisati tasangana nana Chikengeshi. Nana Mboga. Hatisati tasangana negenge yana Mboga. Kubva kuseni katonamata. Zvedu zvechivanhu. Zvedu ende pamunofamba pese mugroup menyu. Magroup ese ane munhu wawo anoita se anonamatira group. Isi tainamatirwa nastates. Ndaitinamatira. Saka tasvika hamubvumidzwa kumwa mvura kana kupita fodya kana kuita sei musati maita sei musati manamata. Saka tasvika tagara irodhi Bhinya Road. Yaiti Bhinya Road yaibva kugredwa. Tagara muBhinya Road meme. States akwira Bhinya Road kadhundurwa pamishanje kunoita sei unombira anosiya pfuti anosiya pamwe munhu pfuti ukanongonobvisa bhutsi chete. Achingoti bvisei bhutsi chete. Yeti kwaaina unoomberera kwe kwakarara masikuza apo. Vakatorara masikuza vakatorara chibhero formation. Vanga vakatorara. Tinzwe vese vakamuka vaona ende tiri murodhi kachaimo murodhi. Ivo vari mumizhanje. Uko kuseri kwerodhi kwedu uko kune misha manje fange so. Nemachichi. Vane matresa. Ivo futi matresa. Kona carpet so yematresa. Vakutiridzira manje isisu. Endi magnotsi andanga akuwara. Ava tanga kukurora ipapo. Bozi kangosumuka chete kuenda. Atanga kukurora ipapo. Vatakurora chete. Vanopinda mudanga rehuku. Inini nani. Nhamo. Tapinda mudanga rehuku. Ndopa akabva apona ipapo. Tapinda mudanga rehuku. Vatanobuda nekuseri. Vatakombera vaenda kusaidini vanaenda kusaidu. Vatanga kudzosera fire kuti vanhu vese. Asi vanhu vese vanga vatobuda vakuseri kwenhingiri. Kwemisha iyi. Isi takanonoka kubuda uko zvese zvakaita tisare chidaro. But handisika tisina speed. Nenyaya yekukwara. Aini vatagamina. Kunopinda munhingiri. Kupinda mubani. Wabva kuchikandira mamota chaiwo. Kuseri kumamota. Buda mubani. Muna muvhinzi rukuwarere. Robva rwanditora. Inini manje. Muvhinzi. Neni
ndasikobatira maninga anobuda tsanga dzemvura siri tsanga zvimwe zvezvihukwe hukwe vandabatira zvimahukwe zvezvezvi vandadzokera futi kuno kuri kubva fayo vandagara mwe mudhara manje ari kundiona manje upofu anga akawandawo mumo murikuwa mimi bvangoya vasikondibata munomu vapinda neni murikuwa vandichamisa rikuwa vandatokurora vandaenda mumunda ndasvika mumunda mimi mamune mamakomrades 2 here tiri mamusana kaimomo namune mamakomrades 2 here chagara mumunda mimi paseri pacho pane road yainokonektana pane road kwabva kwaya zvimamesinari zvezvi vaitodhonza chipfuti chekudhonza cheche vasina nhingiriri vasina vakaisa zvimachuma chimwe munomu vaive ma-earring ichiri kuvaona mai takagara mukamunda so chiseka ona zvimamesinari vachienda chavara vachipfuura nepatiri vataenda mupuvhu fight iye yaperawo kwazi tatobva tabuda mamusana tama murehwa chaivo kunonzi chikwaka inonzi iyoyo asi tabuda mamusana vauya naedwin akauya maine boys about iyena achitaura iye hapaa pane madays asi takamboholda tikasurvive asi tese hapana sina kukwara ipapo remember ndopakachikokorwa huko tadobva takaita 8 days 8 musingadyi tadabva 8 days musingadyi muchingoti after fight ende hapana sina kukwara tasangana manje nana mboga waya nemakomrades akani makomrades vekunabva nachingweya akava nehobho yo aim yavo vanga vaida kurova mutokyo camp vada kurova jokwe camp vataurwa nemhondo rekuti camp imusairowe hairowe kusvika hondo ipere hapana zvamunoita camp isiyanai nayo bva vaita nharo iyo futi hainamborowa kusvika hondo ipere vana mboga vaita nharo zvekuti isisi we fight scientific war titeere zvinhu zvechivanhu chichiona pavakamukira kuti havasi twasangana nesu aya mastori manje pakafamba makomrades ipapo pakafamba makomrades akawanda ma30 something because vakazomuka vakuseri kwejokwe camp saka pavakazoda kudzoka futi kunoko vakudzoka futi kwanga kwaedza vaiswa machopa machichi kwakafamba makomrades aizovaona vasina kana pfuti asina chii vauya kwedu isisu ivo vaitsvaga vaifanira kuzofamba nesu ndobva vazoya namboga makomrades akuwara nesu manje kuti batsira kunosvika mamutoko nesu mubhodha tasvika mamutoko meme ndobva namboga vati Brian no rest ini ndaisikade kudzokera kumozambique ndaidawo kusara mai amboga kaita aiwa hausari kuna kusara Brian no rest ngavadzokere kunogara kusosbury detachment bva vapuwa vakomana marecruits aya vapuwa makomana ipapo sitatopinda vakatotisiya takupinda mubhodha takupinda muarea yezvimbambaira iye kuti after zvimbambaira tinenge takumozambique ipapa zvimbambaira takangofirwa na1 comrade tatina nagaba rinocheka gaba hamene zvaakaitawo ipapo gaba anga akasungwawo samwe angari mugurupi romo uyo tatina nagaba anga akasungwa take time anga akasungwawo nedzi zvake zvekuvhiringidza chivanhu saka mubhodha momo takafirwa ne1 comrade gaba anga asina pfutika avhati ndoda unobatsira comrade kuvhura because paenda engineer anotarisa kuti hamuna mamaini here emurodhi aya kana area yacho kunyanya yaiswa mabhakuni ataiti mabhakuni taimboabvisa isisu chinoaita zvimbambaira zvinenge zvimaplate so chinenge chine nhingiriri uku neuku pakati apo iswa katwaini kekuti iwo katsika katwaini ukaguma katwaini kake
kanobva katrigger Alright. zvaputika ka1 saka comrade iyoyo aibvisa izvozvo saka kubvisa kwacho zvinoda time nepatience unoenda nechipeneti wopresa nechipeneti kobva kavhara woita kupresa nechipeneti kobva kavhara mutochitora makutochishandisa imini saka hamene zvaakaita nagaba akaenda nagaba ndobva tangunzwa tudhu kuti kwaputika vakwati zii vatazoenda nosecha munotopa engineer time yekuti avhure road mune makawanda futi vatazoenda nosecha vataona afa mungoziva zvedu izvozvo vatangomisa muningiri chimwena chegwiba chechi vatafushira nemabayonet vatangoisa masanzu toita se toombera ndokupera kumwe kwevamwe vedu namanje iwo handizivi pamwe achingorimo imba papa takangomusiya vatakurosa vataenda kumozambique saka kumozambique vatatambirwa naparents takatanga taisvika kwangu naparents tasvika naparents vataendeswa kuna mudhara tongogara taendeswa kuna mudhara tongogara member napoison nastates vavanzi ngavaende kumaputo neripoti inini vandasara inini nanhamo nadamage vatasara tiri 3 ipapo ndopakasplitira group redu for life 2 vedu vaya vakaenda kuningirikini 2 vedu vaya vakasara kusosbury detachment namudhara zimbiru vakatombopareta vakaurayiwa same day vari 3 mudhara zimbiru nanorest nabrian vakafa pamwe chete inini nanhamo nadamage takasara mutete takambogara mutete tagara mutete tichitakura material nevasikana tichiunza material kumasembo kuma liberated zones taiva nevasikana nematerial macomrades anga asisingapinde vanga kutora material yavo mumaliberated zones taingoita problem iyoyo yemubhodha yemamine asi taiti tikavhurawo nzira yovharwa tikavhura nzira plus problem yevasikana vanonetsa vasikana vanongonawo kana kuti vari 30 imi muri kana kuti 6 chete varungu vaya vakazviona kuti avo vane vasikana wongokanda kana mota wane kuti pum woone chaos inoitika ipapo motanga futi kuunganidza pfuti kunhonga futi takaita madhezi tichiita izvo tina vasikana svika mune makuziva kuti vasikana vakati vane zvivindi havavhunduke chichi vakupinda navo mudhara tongo bva azouya vataenda vatagara namudhara tongo takagara naye achitenda timakaita akauya futi natungamirayi naparents anenge aripo because parents time yacho ndiyanga ari provincial anga provincial command anga ari provincial peace advisor provincial command namark dube naye dominic chikengeza akasara negrupu yemufront akasara negrupu yemufront kana mudhara tongo imimi manje munofanira kuenda kuchikoro asi takambotenderedzwa makembi ka takambotenderedzwa makembi camp to camp chiti mukasvika mukempi moimbirwa moita se vanhu vachida kuona kuti ndiyo macomrades makembi ekumozambique aya munosvika mumaputo vanhu mimai makuenda kuchikoro vanhu makuenda kuchikoro kuromania iya 79 vanhu makuenda kuchikoro kuromania iye mudhara tongo waingoitawo language yake yokuti mukanzwa kuti ndafa musa munonzwa kuti ndafa muzive kuti zimbabwe yasununguka mukanzwa kuti ndafa musa munoziva kuti ndafa muzive kuti zimbabwe yasununguka apa ndakuita sei tiendai kuchikoro vataenda kuromania isisu member akasara states ndobva akabva angoenda kucio abva atanga kufamba ana states ndokutanga kupinda muno munani napresident narobert mugabe ndokutanga kupinda muno muna robert mugabe then member akambosarawo achiitawo izvo akazoenda kupi asi zvazvaleta manje time iyoyo before ceasefire akasara anga ari kumaputo iko
taenda kuchikoro isisu tiri kuchikoro tobva tazonzwa izvo zvekuti tongogara afa tanzwa tongogara afa padedzerwa Lancaster after zvematengi zvikabva vadedzerwa Lancaster mameeting ekulancaster aya hondo kwakubva yaperawo kwakuzodzoka munomu kwakutanga manje hondo isiri yemunomu manje isiri yepfuti taakupindawo mumaindastry taakuita sese saka isisi kwekwe uko zvatakaifunda zvacho uko kuchikoro kwekwe tangosvika munomu tichibva tangoiswa kuinformation saka takasvikaiswa tese kuinini anhamo akaendeswa kulocal government damage akaendeswa kuZANU-PF headquarters inini ndikaendeswa kuZBC saka inini ndangosvika ndichienda kuZBC chisvikobvisa music yese iri koloni yawo yeye chibvisa zvese tichitanga kupinza tichitanga kurekodha ndiratotanga kurekodha ana Kings chienda unovatora kubest 2 kugoromonzi uko chivarekodha pazvimakaseti takutanga kuimba ridza marekodzi echimurenga pamaredhiyo kubva ndakambosenza kuZBC ndakasenza about 8 years here andazobva kuZBC vandaenda kuSheraton ZBC ndakasenza kwese kuMbare nekuMontrose vandazoenda kuSheraton vandazobva kuSheraton vandatanga kuita zvekubhomba futi mapurazi kudzoka kumapurazi roughly ndo imwe history yangu amene zvanoenda siya because mazuva ano makore acho awanda zvimwe zvachoita kuzvikanganwa zvaita kuzvikanganwa asi takazoenda futi nana mbuya Hwiza kunotsvaga pane vanhu vekwana Norest zvekusvikirwa izvi kunomutsvaga takazoenda nomutsvaga tikazonomuona mabhonzo ake murukova kudomboshava takazotora mabhonzo takaona murukova kudomboshava tikaenda tikanoona sekuru Zimbiru pavakauraya vakatorwa munhu hatisati tawana iye zvinezvi ndi Brian Norest takamuwana hatisati tawana ndi Brian ende hapano hama yaBrian yati yauya pamberi hama dzakauya ndedzaNorest vakatoita zvekutitsvagawo isisu ende kuhondoka mazita ekuti Norest Brian anenge asiriwo mazita acho asi zvinhu izvo zvaitoitika zvekumweya zvekumhepo zvekuti munhu anosvikirwa onzotsvagai munhu akati ndokuti wana kwavakatiita ndokwari kuenda kwatakaita nawo kuarea kwavaiopareta takaendawo nevanhu vemhepo masvikiro takaita about 2 days tichinorara tichidzoka tichimutsvaga tikazowana tichifamba makomo tichidzika tichiita sezvanhu mhonduro yacho nimboti handisowani tikazomuwana mabhonzo ake kuma 2 am kuvanhu vopinda manje mvura achitanga kubuditsa 1 zvese skull chichichichi asi takatounganidza kuuya kuparinyatwa bvaandiswa akavigwa panhingirini paprovincial paHarare province damage akarwara akavigwa paHarare province Poison akarwara akavigwa kwaMutoko Poison akarwara akavigwa kwaMutoko Brian ndiye atisati taona then member aripo inini Nhamo naStacy asi vamwe forward avo vakasha take time aripo arimo munomu aripo kungoti take time haana kuzopinda nesu wedu mutown asi kufamba kwese kufamba naye kwese takafamba naye chaizvo izvozvo zvinongoitikawo pakati pevanhu asi ndinoti kuti haana kuzoita mucomrade mumwe wedu chaichai saka chakamotivheta zita rekuti Lobochi zita rekuti Lobo pane mafirimu aibuda emacowboy saka inini zvekuti Lobo ndakatotanga kuriitwa ndisati ndatomboenda ndakatoenda kuono ndanaro kare ndakaripiwa uku kumayouth uku ndichiri kumayouth uku maicha sei kumayouth ndiko wataidenana watairuwa varungu nemarike basi taidenana navo saka ndokwakabva zvekuti Lobo izvozvo handiti
pamakarwara nemalaria makudzoka muchiya kumishini yekusosberi pamakasvika pamba pemhondoro zvakakupai chii munguva yehondo tichisanganisa semuri wehondo yerusununguko nemabasa emudzimu? Ndozvanamutaura paive kumashure kwekwe kuti isusu kukura kwedu generation yedu imwe yacho you find kuti isusu hatinazokurira mumachechi stereki takakurira muchivanhu saka zvechivanhu zvitaizviziva stereki endewo hapana dunhu muno muzimbabwe pana patakatogara izvinezvi nzvimbo inei itori nemhonduro yayo, hapana nzvimbo isina mhonduro yayo. Endewo kungoti vanhu vangoshora-shorawo mhonduro, machechi akukurira zvemhonduro, asi mhonduro ndokukura kwedu ndo chivanhu chedu. Mukasvika mudunhu panguva yehondo hapana chinhu chamunobata kana chinhu chamunoita musati maona mhonduro. Munotanga maona mhonduro yemunzvimbo moti tauyawo munzvimbo yenyu vokutaurirai kuti nzvimbo yedu inogarwa zvakati zvakati zvakati, gomero harikwirwe, gomero haripindwe, gomero rinopindwa, mvura kunoku munomwamo chakati chakati hachidyiwe chichi. Hapana nzvimbo isina mhonduro muno muzimbabwe. Kungotiwo isusu hatichatedza, saka zvimwe zvinhu zvedu zvareruka mazuva ano, zvareruka nenyaya iyoyo kungoti chivanhu chedu hatichatarisa. Hazvirambidzwe kuti vanhu vaite zvemachechi, vanhu machechi vanofanira kuita, asi ngavatarise kwavanobva chaiko chaiko, ngavakutarise kwavanobva chaiko chaiko, havafanira kukangana kuti vanobva kupi. Machechi anoitwa, asi vanhu ngavatarise kwavanobva chaiko chaiko. Endowe zvinezvi munoona izvozvi takakurira muzanu PF, tiri muzanu izvozvo zanu PF, tiri mayouth chacho. Musawana kukura kudai mukafunga kuti takangozvarwa takakura, taitomonetsa tiri mayouth, but taiteerera stereki. Mayouth edu emazuva ano nemayouth enguva yedu isisu zvakasiyana. Mayouth enguva yedu isisu vaiziva kuti munhu mukuru ende vairemekedza vanhu vakuru chaizvo. Ende pakapiwa order kuti chakati hachiitwe. Mazuva ano vanongona kutaura kuti akamudhara kari kuti chii, maona zvisirizvo. Saka unhu hwedu hwacho hwareruka nenzira idzodzo. Hamena kuti pakarasika pacho ndipapi pameno, asi dai zvazvo zvakwanisa kugadziriswa kuti vanhu vaya vanenge vachiita zvemaministry of youth izvezvi mayouth ngaagadzirwe, because mayouth ndo future yenyika, mayouth ndo nyika. Sisi takura kudai so, nyika iyoyo kuti isvike pairiye zvinezvi ndisi mayouth acho akarwa. Dai sisi tisina kurwa munomu, isisi mayouth ekuti isisu eji yedu yekuti nyika ineenzi Zimbabwe, mayouth eji yedu isisu, hapana mumwe munhu wese izvezvi mumwe munhu anotondoona fange munhu wemanga-manga, asi havazive. Ende musafunga kuti isisu nyika inei tangoti tupfuti zvanzi nyika imi. Tatinetseka, takatambudzika nenyika inei. Maigona kupedza kana 3 months kana kuziva kuti chinodyiwa chii, hakuna chekuti chinodyiwa. Ende musafunga kuti hondo kakuridzirana pfuti ifirimu, haisi firimu, ilive. Kana muchitopfurana muchitopfurana zvekuti mumwe anofa, hazvisi zvekuti ngatitangei panyowani, aiwa, hasirizvo. Ende mukanzwa kuti muno makarwiwa, musafunga kuti muno makarwiwa hamene kuti mune muchifunga kuti makarwiwa sei. Munomu vanhu vaipfurana vachifa. Saka mukaona macomrades potai muchivakudza, ende havadi zvinhu zvakawanda, hapana zvinhu zvavamboda zvakawanda. Ende macomrades hapana chavanoshora vanhu. Mukatarisa mazuva ano vese vangonyarara, because vanongoona kuti vanhu vanofunga kuti isusu tiri vanhu vechi manga-manga. Havasi vanhu vemanga-manga macomrades. Munofanira kupota kuti mayouth ngavapota vachivakudza, ngavapota vachikudza macomrades. Hapana chamunoluza, hapana imi makatobenefita kubva kwavari. Zvese zvamakuita zvese kuti mune mari, modhiraivha mafortuna, munoita zvese izvozvo zvinobva kumacomrades, ndokwazvakabva. Munofanira kupota muchivakudza chete, ndozvavanoda chete, nekutarisawo welfare yavo. Hapana kana chinhu wanika chekuti tinobata chekuti macomrades akazoitirwa nenyika inei. Ende hamusati mamunzwa kuti vanoti toda kurwa nemi because hamuna, hapana, vanongoteerera. Because mukatarisa deep ndo varidzi vacho nyika yacho.
ndizvozvo zvinenge zvakuitikawo munyika mako zvinenge zvakuitikawo asi iwo basa rako unenge wakaita se wakaita chinokumbirwa chete ndechekuti vanhu vapota vachikutenda chete zvitendo hapana hapana handiti chapungu ndiri kuona mainterviews ese andiri kutaura nemakombreds anongotaura kuti mucherechedzo wechapungu wakanga uine zvaunoreva munguva yehondo imbotitsanangurire chinzwa ipapo chaizvo kana mukaona even mukaona kana pakaitika maataki yekuti pachimoyo pese paiitika maattacks maigona kuona inini mazuva ndoshaura kuti zvapungu zvakaenda kupi waigona kuona kana pakauya machopa waigona kuona zvapungu zvakakomberedza chichopa zvichida kudisturba chete zvaitouya endo tanga takuziva kuti chapungu chinouya chichidai so chinoreva zvakati chinouya chichidai so chinoreva zvakati endo zvinhu zvizhinji mhuka chaiyo tanga takutoziva kuti ukaona mhembwe ichidai iri kureva zvakati ndataigara musango tanga takungobhievawo zvinoitawo mhuka asi chapungu ndo imwe shiri yekuti pese pataigara hakuna zvapungu zvishoma zvakawanda waigona kuona panoitwa fange pabhetero riri andataurire pamudzingadzirere pekuya machopa machichichi pakafira zhepe pepe kwakauya zvapungu handisati ndamuona zvapungu zvakawanda kudaro asi unoshaya kuti zvabva kupi nekuti zvazoenda kupi hauzvione futi endo imwe time pese pepe unoti unopfurwa kaiwe unoridzirwa pfuti wakanangwa iwewe asi haupfurike nekosingapfurike hapana zvokuti une shield kana kuti une chii unotobuda panotoziva kuti apa pabudike but iwe unobuda zoti vanhu nekuridzira pfuti vanoshama kuti munhu uye haana kufa maona ndo imwewo kwedu kwechivanhu ndokuwandawo kwaitawo chivanhu chedu saka mhiko izhinji yaita zvokuti kana uchiiteedzera and chenyu chaita kuti usatye inyaya yekuti unoteedzera zvaunenge uchitaurirwa kunzi unofanira kuteedzera zvakati nevakuru vinhu ukadaro iwo unenge wakatrainwa asi unenge wane simbo rakawandawo kubva mukuteedzera zvaunonzi uteedzere nevakuru ambuya hwiza vachiriko variko stereki variko chacho ipapa ndikapedza kutaura nemi chavafonera variko chakupai kana nhamba dzavo ndofana kumbonovaona sekuru Zimbiru vakashaya vakafa pamwe chete naNorest naBrian sekuru Zimbiru vakafa ambuya hwiza variko nevamwe vanhu vekudombosha vamwe variko Longchase akazofa anonzani Joram anonzani asara wekudombosha anomufamba namemba uyu Jeremiah ana Jeremiah variko ana Jeremiah variko comrade Lobo tichitasa pachikwata chenyu vasara comrade member imimi comrade States na comrade Anizvi na comrade Namo Magnoton ndira kuti mutaurire on behalf of the other three muri 4 kufunga kwenyu mimi muri kupiwa iro riremekedzo rwamunofungidzira kuti you deserve nemisheni yamakaita yakasheka. I know kuti kune mamissions akawanda akaitwa nemakomrades akawanda hatisi kuti we are belittling them ayo contribution yavakaita muhondo but because specifically tiri kutaura nyaya yekuataka matanks muri 4 vasara do you think muri kuwana ruremekedzo kana kuti recognition yakakwana kubva kunesu maZimbabweans? Ipapo hayo hatiwani ruremekedzo ipapo hatizikanwi hapana munhu anotiziva izvi vanhu vanototizivawo vamwe vanongonzi vamwe vanofunga kuti takafa kudhara vamwe vanongonzwawo mapepa imomo nemuchiti rekodha imomo asi kuzikanwa chaiko kana kuti unombodedzwa unzi timboonana nhingi hatipana plus macomrades chaivo chaivo hapana macomrades anozikanwa and ipapa izvozvo anomukuona comrade member uyu mucomrade munhu iyoyo mucomrade and macomrades vanhu vaifunga kuti iwo ipapa izvinezvi wopuwa misheni iyoyo kwenzi pane misheni iyoyo hazvisi mwoyo wese kaunotambira zvinhu zvakadaro hazvii zvinhu zvinongoitwa nemunhu simple hazviite
saka unongoona uchiona makomrades anenge ana nhamo fungai kuti time yenhamo anga nemakore mangani ezvo zvakura mudhara musana uyo wakapfurwa iyoyo afamba nezvimadhacha achigona kufamba hapana ini ndotomboita basa rekuti ndotombofamba ndichitsvaga kana $10 ndinobhadhara $80 kana $50 inenge ichidiwa yanhamo ndotombotsva inini ndotombofamba ndichikumbira vanhu $20 kuti ndirapise nhamo imwe time ndakatombonogara naye kumba kwacho ndichiona kuti amuka here adzika pasi aita sese nhamo and izvozvi haafambi hapana kana ane basa nayo hapana states ndakuudza kuti akaroverwa matombo akati alakire kutorwa nevana vake vacho kunomugadzirisa maziso asi namanje anoona mbichana asi anotofamba nechimuti chichena chechechi haachaona asi akakandirwa grenade rikarovera padombo mafragments acho ndo akamaafekta nhamo akapfurwa musana ini ndakapfurwa gumbo zvese izvozvo hapana ane basa nazvo ini ndombori nani ndinombojoinisa uye nhamo kuti afambe chaiko kuti aburuke pamubhedhi anenge achitadza ende zvinezvi iyewo pati inondirwadza ndiyo yongoti mudzimai wake akatora vana abva aenda kunhingiri kuuk kare saka anongogara ari ega izvo zvatiri kutotaura izvo zvatori ega anotogara ari ega mamwe mawishers maneighbor pandakatomboenda inini kutomobiliza kuti aumana kana mamukawo mbore muchitarisa shamwari yangu kana mamukawo mbore muchitarisa shamwari yangu ndo manotombomutarisa tarisa otherwise tingati nyika inovaziva vanhu ivavo haivazive havazikanwa dai takaita laki rekuti takafa dai takaita laki rekufa pakubhomba matengi dai pamwe muchitotitaura dai takaita laki rekufa dai muchititaura dai so mune tumastreet unzi lobomaona asi hatakaita munyama wekusafa manje hamino vanhu vacho havanakumbozvifarira kuti hatina kufa dai takafa tiripo asi izvozvi makomrades akafa anofanira kutaurwa nezvavo makomrades akafa anofanira kuremekedzwa makomrades vapenyu anofanira kutaurwa nezvavo anofanira kuremekedzwa futi izvozvo and mangwana mayouth aya munovadzidzisa chii kana musingape maexample evanhu vavo vakuru vavo vakare handii kuti kana munhu muyouth anotamba bhora kuti aite zvivindi zvekutamba bhora anotora zvivindi kubva kwaanobva zvivindi zvemunhu zvinobva kwaanozvarwa kuti munhu ane zvivindi hapana zvekuti iwo ungangonzi une zvivindi musingambo kwenyu kusina kana mahiro amunoombera amunonamata amunorecogniza chete kuumba munhu kwaanobva kwacho simba remunhu rese riri kwaanobva kwacho kana uchibva kumba kwevanhu vanotya stereki unokurawo uchitya stereki kana uchibva kuimba yevanhu vasingatye iwewo hautyiwo futi hapana shumba inozvara mhembwe saka ndizvozvo vanhu vanofanira kuti macomrades iyaya ipapo macomrades andiri kutaura ezvezvo ukamuona akamirapo ukati iye ndiye airwa nevarungu mutaundi akaita soso akaita kuti smith ati ngatiite ceasefire hondo yavo kuno kuwalls chaiyo akati handisenambo vanhu vavo vakanyanya kuita sei ende namanje varungu vakambotirai kuti tsvaga hapana kana 1 weda vakabata kana 1 kusara kwekuuraiwa vakaita no rest nabrain chete otherwise vamwe vese takatozongofawo nekurwara nechichi vamwe titoripo chete varungu chaivo vakatya mamacomrades yavo vaitoti ndira kuona macomrades yayo kuti akanyanya kuita sei macomrades havatye vane zvivindi mamacomrades asi vaitoda kuona mumwe comrade yekuti zvivindi zvake zvakanyanya kuita sei so tiri kurasika papi semazimbabweans ipapo pakutadzai kukucherechedzai imimi varwi vehondo yerusununguko vakaita mati laki munyama wokusurvivor umatichipa zvakaita laki
laki takaita munyama kusafa wokusafa takaita munyama wokusafa taifanira kufa dai takafa dai takaita laki because dai takarecognized. Alright. And yezvo zvikaona vanhu vese vanenge vachitora zvemacomrades vanowanzorecognize vakaita sei vakafa kwaina musikarecognize vapenyu vakafa ndevedu shamwari dzedu macomrades vange isisu asi isisu tiri vapenyu iye zvinezvi zveshasha ndiri kutaura zvisho dai sisi takafa dai muchitotiimba muchiita sese muchitotiverenga tine mastreet akapiwa mazita edu dai takafa but hatina kufa tiripo ndomunyama watakaita iwoyo. Handiti ndiri kuona pane bhuku panapa rakanyorwa naKenneth Ngwenya, co-authored and editor Joe Masuka. The day Salisbury fuel tanks were set ablaze, December 11, 1978. Zvakafamba sei apa kuti ndimakati vakomana ngatinyore bhuku iri, vantu vakomana vavo ndo vakauya vakati macomrades ngatinyore bhuku. Ndivo vakomana ivo vakomana vese vanogara kuCanada. Alright. Havasi munomu asi vaiuya munomu kuzotiita mainterviews. Mumwe wacho uyo mucomrade ari anesta riri Kenneth kana kuti Joe ari Joel Masuka ndiye co-author and editor ndiye ningirikini ndicomrade anonzi comrade Santana. Ndiye Santana. Alright. Comrade anonzi comrade Santana ndo vakauya vachiti ngatinyore ichi bhuku although but mabhuku muno mabhuku anogona kuita maeditions akawanda mabhuku anogona kuita maeditions akawanda ivava sisi takatombofambawo kune vanhu vaya vemari tichida kuti tiprintise mabhuku aya akawanda saka takazokwanisa kungoisa macopies mashomanana because taizvifanda tega kuti tigadzirise mabhuku aya nekupa vanhu vaya vakanyora nechitaita tega tikamboda kutsvaga mari yakati wandei kuti tikwanise kuva macopies akawanda ekuti vanhu vese vakwanise accessa bhuku racho takatosvikawo vemari vedu vanotaurwa mazvisa takasvikawo tichitrai kukumbira mari yechi kuti muite macopies titori nemaprinters edu vanoprinta vacho vataida kuti vatiprintire chingwa nekuti riendo kumahistory books edu because itori history yedu hazisi yekunyeberana kuti tichitori history yedu saka takashayawo funding taingonzi mirai zvangoperawo zvakadaro. Zvangoperawo zvakadaro. Saka mutotiwo bhuku iri makaprinda macopies akawanda rakatengeswa $. But mari iyoyo motonochengetawo comrade namo. Asi zviri kuramba izvozvo. Ndoita zvekufamba ndichikumbira vanhu mari. Ndikumbira vanhu mari yekuti comrade wangu arapwe. Pane imwe time yakamborwara stereki iyoyo yataiona moto. Apa pakamborwara. Amorwara zvekurwara tichienda tese kuofisi yedu kwananhingi kwana kugardens uku. Taenda tese kugardens uku kwana mai Mavhunga uku kuti vamubatsire but kuofisi kwacho iofisi yemawo veterans asi kunoita kunge kunowandirwa anoshaya kuti vanozowandira vacho ndanani kunofanira kuwandirwa nemawo veterans kachete anenge ama all veterans ndiyo problem yacho saka bhuku riri takatoya izvozvo dai sisuwo dai takakwanisa kuti tawana munhu anotifanda takaita macopies akawanda takaenda naro kuti hapana ofisi yatisina kuriendesa bhuku president's office commissariat ZANU-PF ministry of education kuarmy hapana department ratisina kuendesa macopies aya tichiitira kuti tikakwanisa kuita akawanda akaiswa mustream yevana vedu yekunhingirini yekuchikoro akaiswa mustream yevana vedu yekuchikoro then ipapo hapana need yekuti munofamba muchikumbira mari yekuti ndinonomba kurapisa maknotes munenge mune mari mbichana yamunoshandisa ipapo asi takashaya munhu anotifanda zvakaramba asi maprinters vatori nenhingi copy hard copy yenhingi vanokwanisa kutoprinta bhuku irori izvozvi varipo ndo vakatoprinta bhuku irori.
Alright. varipo Vaimbotoda mari. ivo zvanoda ivo manje because last time tanga titori navo tanditori navo iyo ndiva tinotaura kuti panodiwa zvinozvi varipo mumwe wacho director wacho mwana wa Ephraim Masawi late kamani yacho yanga iri ngori yana Ephraim Masawi late saka yakuranwa nemwana wacho Johnson iripo anditi. As we conclude, Comrade Lobo, your message to thousands of Zimbabweans that are watching this man today. Inini zvanongokumbira kumaZimbabweans isisu basa redu munhu wese anofamba uyo anonzi muZimbabwe aimunzi muRhodesia akambochinjwa akamunziwa unzi muZimbabwe Rhodesia amen tikarwa isisu tikanochinja munhu wese amunoona aine flag ye flag ye nemakala yedu ye flag ye haina kumboya easy haina kuya easy flag ye flag ye takaisa isisu tichiri vapenyu takaisafira zvakafanana nemamwe makomezi edu akafa takaisafira flag ye and pese vanoona munhu akasimudza flag ye achimhanya neflag ye kana akaipfeka kana akaita sesese is not easy and inini ukandoona ndichifamba apo kunotoona vanhu vacho fange dzimwe mota zedu dzine flag yedu idzi dzazara zara idzi munhu yanotondidira madhaka inini ane mota ine flag yedu atopfuura achindidira madhaka haazoti akaisafira sei saka nini kunyanya ndinokumbira kuti vanhu pamunofamba makomrades asara mashoma stereki please varecognize iwo makomrades asara mashomanana stereki varecognize iwo muvapo chinzvimbo chavo chete maZimbabweans hapana chavanoluza and simba ravo rese remaZimbabweans riri mukati mevanhu ivavo anditika Comrade Lobo ndatenda okay mavanzwa Comrade Lobo, a hero during the liberation struggle, a zero in an independent Zimbabwe. Food for thought. If you want to assist, kungoti comrade ndoda ngokupayo kamari ke kungoti mungotengawo chingwa kana kuti mungodya huku. Munoziva kuti makomrades ngoyewo ndovadya huku stereka vakasingadyi derere. Asi nezvehuku dzidzi hapasisina changochirungurira. Munotibata tokupai namba dzavo. Haikuna kuti ndoda kufona nditaure nakomrade ndinzwe history yavo. Takupai namba futi motanga kuti comrade saka pai makazita sei. Kana uchinzwa kusundwa kuti iri igamba regai ndivatengerewo chingwa tibate tinokupai namba dzavo kwete kuti muva abuse as well. And as I've said, kana muri comrade makarwira rusununguko rwenyika ino, kana muri vabereki, kana muri mujibha, kana muri chimbwido, mine nhoroondo yamuda kuti isarewo tibatei, tinobatanidza tofamba toya ikoko. Tiri kuno kuBanget, Mashonaland West Province, on behalf of our camera person today, Elizabeth Nyaguyo, and the producer of this program, Frank Wesere. My name is Robert Tapfumane. For now, it's
aiwa dzinotarisa kaini kwere pesa izinotora munzira dzake rekani ndetakanda kupendova iro kamuri musina kuziva munorusa kaini isandimane kana anachiyebvura vakasvika vapei wavo ovanhukadzi vangangosiyo chichitedzana nhare here aiwa jainete kamasave avo eyo taigara mumakomo mumakomo yehondo aivakaimanya takavatesa zimbabwe taigara mumakomo yehondo aivakaimanya takavatesa zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aivakaimanya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.